Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Sangana zvekare tichiuya nenyaya dzakasiyana siyana pano paSly Media TV tichidzifambira nyika yese. Nhasi tiri kuStontoni kunonzi komboni inonzi paStontoni, but tiri muShamva kuChabwino. Ndine vari pano vandinavo vanonzi Pasirose. Muchaona zvenyu ndichitaura navo vachikutsanangurirai nyaya. Chikonzero chatawira pano chandinoda kuti vatipatsanurirewo dzimwe dzenyaya dzatiri kunzwisisa munyika anzi mune nzara, mune zvakasiyana siyana, zvirwere, satanism chaidzo dziri kumuka, chinzi vana vari kungoita zvakasiyana siyana mumazvikoro, even muvanhu vakuru chaivo tosangana nematambudziko akasiyana siyana. Ngatitaurei navaPasirose vatitsanangurire nyaya dziri kuitika, zviri kumbonyatsobva pai? Mbonditsanangurirai chii chiri kunyatsoitika, yatingati honzeri pamudzi wezvinhu zviri kuitika munyika ndezvipi? Ichokwadi chaicho, nyaya iri kuitika munyika muno tikukanganwa kuti nyika ine waridzi ende takarasa kwatakabva. Ndo chekutanga, takarasa takakanganwa kwatakabva, takurwisa futi kwatakabva, saka tina kwatiri kuenda. Chikumbiro changu chandiri kukumbirisa kubvira kune vakuru vari kuzviita ndiwo vakuru, tikukumbirisawo kuti zvishuwa ndavateererese, ndavateerere. Tikukumbirawo kuti zvishuwa hatina basa neushi, hatina basa nekutonga, kasi chatiri kukumbirisa toda kubatsira vana vari kumashure, nekuti haisi mhosva yedu, haisi mhosva yevana, kasi zvatakarasa kumashure takazvikanganwa, tarasika ende tenge tisisiri vanhu, tenge taamuka, taakurarama semuka. Saka ndo chikumbiriso chekutanga kuti tikutsvaga chinhu chekuti chakarasika tichidzoreredze, tirarame tinacho, nyama nemweya zvifambidzane, tichitaurirwa zviri kuitika panguva yacho, tichipatsanura tiri pachokwadi, tikuona ndio zvingabatsire nyika yedu. Kasi pakubatsira nyika yedu tozviziva kune madzichifi nemhondoro dzedu, hadzisi dzese vanhu vese wangoita kuti zvimhondoro madzichifi, kuti titsvage kwatakarasikira kwacho kuri kutonetsa, nokuti tese tikurwira ushi. Saka izvizvi ndo charasika panyika yedu yeZimbabwe, kuti isusu takarasa chakarasika. Kukumbira mundipatsanuro zvichida kune vechidiki vemanje manje vanenge vasiri kunyatsonzwisisa kuti kana muchiti nyika inoyi ine varidzi uye tiri kufanira kutsvaga chakarasika, ndechipi chaizvo ndiripi gwara riri kufanira kufamba nevanhu? Chokwadi chaizvo tatine midzimu yedu yaititungamirira kuti inzi Zimbabwe, kuti tisimudze mureza weZimbabwe, tanga tine midzimu yedu, tanga tina neandari Nyakasikana nasekuru Kaguya naChamenuka nedzimwe mhondoro dzaifamba dzichibatsira mabasa aya kusvika yanzi Zimbabwe. Ndo zvatakangamwa zvese izvozvo, kasi takadzokera ikoko toita zviri kudiwa zvinofanira kunzi zviitwe, toona zvinhu zvedu zvinodzokera panzvimbo, ende hazvinetsezvo, ende haticheme futi, ende tine uchi nemukaka, uchi nemukaka nyika yeZimbabwe tinawo. Tonetseka kuti indava tiri kusafa, indava tiri kunetseka tiri varungu, tisu varungu vacho. Mukunzwisisa kwangu nyaya dzepasichigare dzechinyakare ichi, kune zvinonzi kwaifambirwa
kana tichida kunotaura nemhondoro dzedu vanhu vaipinda mumakomo nenzisi dzaiyera. Asi pari zvino tikada kuzvitarisisa kuti tine achiri kunyatsoziva kuti apa neapa ndo paakuyera kana kuti nzisi idzi dzaakuyera, panogadziriswa sei panyaya yakadaro iyoyo? Tinotenda mauya nenyaya yakanaka. Nyaya iyi kune waridzi wachafambira nyaya idzi. Hadzisi kufambirwa nemunhu wese kana wakuzviita kuti nembiri kana kuti ndine chii. Izvezvi vanhu ivavo vasati vakutozikanwa wachafambira nyaya idzi. Wachaenda wachinokumbirira munzvimbo yega yega. Tichafamba tichitenderera nyika yeZimbabwe tichikumbirira, tinapo pataikumbirira. Patinosvika ipapo vanotiudza kuti waitei. Ende wachitaura tobva taita zviri kudiwa panguva yachona iyoyo. Saka mhondoro idzi nemudzimu sei pachiita kunge zvambonyarara, mhondoro dziye dzanyarara, midzimu yepasi, midzimu yenyika yanyarara, hapana ari kusumuka achitaura, vanhu vachisangana nematambudziko akadai so. Sei zvakamira sekudaro? Chokwadi chacho. Vanotanga wachataura. Wataura, wakaona muri kupikisa. Vanokutarisai. Nekuti imimi muda kutonatsoona minana. Muona minana yacho, hamuchateedzera futi. Vari kunatsoziva kuti wakauya ari munana, hakauya ari pari pamunhu, muri kuparadza futi. Saka vanokutarisai, womboti tangai masafa stereki kusvika mashaya mvura. Kana mashaya mvura, muchaziva pamunomwira. Saka nyika yochidii zvino tiri kuona mazuva ano kwapararira machechi. Ndoda kuti mundipatsanuriro mukufambidzana kwemachechi nemidzimu yepasi. Ndoda kuti mundiudzewo munyika yeZimbabwe kana makachinjwa. Makanzi vana veZimbabwe makura, machinja chinamato, makunamata nemutoo uyu. Mutiudza nekuti chechi yaifamba nemhondoro iJohani Masowe yechishanu. Zvaifambidzana. Amwe machechi yese kana yese atikusangana nayo nevamwe vari kunopinda mapako achisimudza mweya yamusingazokwanisa kupedza futi. Nekuenda unotora pasi pemvura zvamusingakwanise futi kuno achazvidzosera ndiani. Imbosafai kana masafa tichazokubatsirai amusati matanga. Ndinotenda. Mandifungisa umwe mubvunzo wandoda kuti munyatsonditsanangurirawo, ende ndofunga vazhinji vemuZimbabwe vari kunyatsoda, vane mibvunzo yakawanda panyaya iyi, nyaya inonzi yemanjuzu. Tiri kuona apararira nyika yese. Chinombonzi manjuzu chii? Uye ndezvechokwadi here zviri kuitwa nevanhu vatiri kuona vakufamba vakatsvuka kumeso vachiti manjuzu? Vana veZimbabwe marasika. Kurasika chaiko. Matsvaga chisingatsvagwi. Matsvaga chisingatsvagwi. Ende chamakatsvaga icho chihombe. Ende hachisati chatanga. Regai tione pamberi apa kuti tinge taakufamba sei. Kasi izvinezvi yakwana nguva yekurisana nyama nemweya. Kasi chizi waiwa neZimbabwe makatadza kuteerera, iwe nyama unoparara, mweya achiramba achirarama. Nokuti chake kuparadza achienda. Enda haumuone, enda haumurwisi. Saka chinhu chiri kudiwa izvinezvi yatiwirirane nenyama nemweya. Kuti tikwanise kufambidzana nekutaurirana chokwadi kuti tozvikunda sei. Zvikudiwa panguva yachona zvoitwa. Zvikudiwa panguva yachona zvoitwa. Zvikudiwa panguva yacho zvoitwa. Tichikumbira una Ishe wedu weMavhenezua wachitibatsira. Ipapo manje panofambiswa sei? Nokuti tichitarisa munyika yedu paita mapato ekuti vamwe vanoti vezvitendero, vamwe vanoti zvechivanhu vafambidzane nazvo. Saka panonyatsofambiswa sei? Ndiani akafanira kutanga kutora nhano yekutanga kuda kugadzirisa izvi zvinhu? Chekutanga ndosaka tikukumbira vakuru vedu, kana wasingaziwe ndawateererese. Nekuti nyama nemweya zvikuda kufambidzana. Kune wana wakapararira masango, hawana kuenda kudzimba dzavo. Wachapedzisira wakuturwisa, wakafa, wane mapakatwa, wane pfute dzangu anadzo. Apa mutaura wenguva yehondo. Wenguva yehondo.
imweya yese iyoyo iri kufamba. Ndosaka kana yakuya yakutirwisa inorwisa nyama, inouya. Ndosaka muri kuona vana vari kubayana, vari kuurayana, zvirwere zviri ngonyuka, tikushaya kuti zviri kubva kupi. Saka zvinhu zviri kungosimuka, mafiro yawaita ndiwo haungosimuka. Hazvinobvira zvatsipikwa izvi, hazvitsipikwa izvi, asi zvinogadziriswa zvoitwa nemutoo wazvo, zvogadziriswa zvochenurwa. Yonzi Zimbabwe modya uchi nemukaka. Goridhe ramuri kutora iri rokurombera iri reropa iri, goridhe renyu munoriona rakagadzirwa kudhara, muchipiwa nevadzimu wenyu zvichikuenderana nokuti gore iroro muri kusafa sei, kana kuti pane zviri, kana kuti zvii zvamuda kugadzirisa. Ndo zvamunenge muchipiwa panguva yacho, ndo zvamuri kuramba, ndo zvamuri kuramba kuda kuswera muchingorwira zvigaro chete. Da chikukuru yatiti yetigadzirise nyika tinoigadzirisa. Taungoda kupiwa permission nevakuru ivavo, kana matipa permission tobatana togadzirisa zviri kudiwa. Izvi ndiwo nguva yachona, hatisi kuramba izvo. Kana kushandira mahara tobvuma izvo, kutoshandira mahara tichitoita izvozvo zvachona zvamuri kuti zviite, nokuti pakashota chinhu wani ipapo hapana chinofamba. Tsvimbo dzese ndadzikwana, ndiko kuti zvese zvikwane izvo. Kana pasina tsvimbo dzese tikuita basa rei? Koimimi kana makagara umberi kwedu musina tsvimbo dzachona, mukuti tikuitei? Saka mumwe nemumwe ndaapogara kwake, tione kuti pamakagara pachona musina tsvimbo tikuitei. Saka tinokuudzei, totaura nemi kuti kudii, muchizvigadzirisei. Alright, apa ndiri kutaura natategurani apa, nokuti ndikutaura natategurani wapasi rose, tateguru pasi rose ndo vaakutsadagura. Asi imimi renyu rekuberekwa? Rokuberekwa ndonzi Darlington Dani. Ndokumbira mundipatsanurire chinhu chimwe chete. Kana tateguru ava vachisvika, vakatanga kusvika muri pamusira upi imimi? Ini ndatanga 2016. Izvezvi handitomboziva zvandiri. Handinomaona mumwe achisvika pachitonditi ndopenga paipai kuti taurai nesu vanhu vasvino. Saka wese kana kubvira maperenzi angu hapana, kana maperenzi angu ashaya akasiyana, mukoma wangu wese vanotonditi ndopenga pambepe wangu. Asi wese wemunharaunda muno vanotonditi ndopenga. Asi zvanenge chitaura hazvinzwisike, kasi zvinhu zvichavabatsira, ende zvinhu zviri kutoitika panguva yacho iyo. Ndogona kutauriswa zviri kumhepo izvezvi zviri kutoitika mumhepo. Takutotaura kuti nhasi zviri kunzi yatite zvakati, kana kuti yatite munamato wakati, zvotodarika zvinhu zviri kutoitika pazuva rega, nokuti zuva rega rega rine zvaro. Koimbotitsanangurira zviri kubva kumhepo zuva ranhasi? Zuva ranhasi riri kunzi vana veZimbabwe hamusati matanga, taimutedzere zviri kudiwa. Hatina tsitsiso, hatina tsitsi, ende hatina tsitsi. Muchatedzera zvatinoda kuti muite, ende ndo zvamuchazoita. Asi ndaona mapera, ende pfuma dzamuri kutsvaga dzese idzodzo muchiti muri kuunganidza makomo, ndaona dzazodyiwa newamusingazivi. Ndo zviri kutaurwa mumhepo. Saka itai mutedzere zviri kudiwa, totofamba nenguva yacho, nenguva yakanaka, negwara rakanaka, nekuti zvikutendera mukati memhepo umu hatizvikwanise. Ende ndaona vazhinji hatisi kutoziya, ende vana vari kungoitako havasi kuziva nezviri kutoitika, kana kuti taangorarama semhuka. Saka taakukumbirisawo kuti chinhu chikudiwa, vakuru ndawaite kuti tibatane, tabatanidzwa, zvinhu zvofamba zvakanaka. Tsvimbo dzouya pachena, dzakwana tsvimbo dziri kudiwa tofamba, ana madzichifa aripo, mondoro dziripo. Mondoro isiri chaiyo chaiyo inomhanyiswa nedzimwe mondoro, haipinde inodyiwa. Saka zvofambiswa nemugwara rakanaka, nokuti ngoma yakatanga kurira toziziva kuti dzinobva makasiyana siyana. Hadzikokwe dzinoya dzega kana mutambo watanga. Idzi tsvimbo dzamuri kutsanangura nezvadzo idzi dzamuri kuti dzisiri panzvimbo 1 dzakapararira kupi uye sei dzakaparadzana dzisiri panzvimbo imwe chete?
ndo ya tinotenda tsvimbo idzi ndo tsvimbo dzinokosha nokuti tsvimbo dziripo tsvimbo dzenyika dziri kushandiswa ende munyika muno tine tsvimbo dzakawandisa dzimwe asati akwanisa kudzitora asati dzaane wani havasati wakukwanisa kudzigamuchira. Ndosaka muri kuona ndataura panhau yechinamato paipai kuti makachinjwa here munamato kubva pawadzimu wedu tisvitsirei kuna Musikawani. Kana makachinjwa ipapo motiudza kuti hezvinezvi machinjwa makunamata makadai. Saka mimwe minamata yese mosiyana nazvo. Saka tsvimbo dzenyika dziripo, tsvimbo inochengeta nyika iripo, inochengeta wana iripo, inotonga iripo, zvese zviripo. Saka zvese zvamuri kutinyepera nazvo kana zvamuri kufamba nazvo izvi kana udambiri izvi imboitai. Kasi ndikuona hangu vari kupanichwa wana ndiwo vari kupanichwa wasina zvavanoziva futi. Seizvi pachipanishwa vanepo vachinzi vana havafaniri kutongwa nemhosva dzemadzinza. Ndiko kwaari kukwanisa kusvikira nokuti hama dzavo ndiwo dzakapararira musango. Hama dzedu ndidzo dzakapararira musango. Saka kana dzakapararira musango dzinouya dzinotsvaga kwatiri isusu. Vamwe vacho hatisi kuziva kuti sei zvisiri kuvabata, sei zvisiri kuvashungurudza, sei vasiri kurwadziwa nazvo, sei vasinganzwi kuchema nazvo kuti mune vana vakapararira masango. Wada kutorwawo, wachiremekedzwawo, wachiita mahiro zvishuwa kuti ndiwo wakatanga kurwira zvinhu izvozvo. Asi havasi kurwadziwa. Ende havasi kana kumbozviteerera kana kumbozvifunga nezvazvo kuti zviriko here. Chishamisa. Zvafana nemhondoro nenguo tsvuku. Wakatarisa nguo tsvuku yaita kufambidzana nemhondoro kudai so. Paipinda mhondoro, nguo tsvuku aipinda. Paipinda mhondoro, nguo tsvuku aipinda. Ende pane mhondoro panga pane nguo tsvuku pasaidi. Ende zvinhu izvozvo zvaita kakufambidzana so. Ndosaka makazoona kuti izvezvi wenguo tsvuku vamwe vacho vari kupera kuzvisungirira nekuti waipinda panhu panga pasiripo. Ende zvinhu zvawaitakura nazvo zvaizosvika panguva nekuti waiti Samson akauyawo zita ndini Samson kana kuti ndini Mikaeri. Apo Mikaeri ingirozi inogona kurwira nyika yese ine. Apo ida kutonzi iende inorwisa kwairida kuenda, iwo toisimbisa kuita yake. Kuvanamati musasimbise ngirozi haisi yako. Hakuna chinosimbiswa pachinamato. Ngirozi dzinongouya akuti kuti iwo waomerwa sei ndiyo inongouya ichikubatsira panguva yacho. Hadzisimbiswi, dzinoenda kwadzinenge dzichienda. Saka chinhu chandinge chitaura takakanganisira kwatakabva mhondoro. Dzakapedzisira dzakuurayiwa homwe dzichiurayiwa. Dzimwe dzacho dzanga dzine masikireti achona wakupera kufa izvezvi wakuparara. Hawana kubvira watomboonekwa kana utozikanwa ngase wanga uri vanhu vaitobatsira muhondo. Toya kuvanamato izvezvi wanga wakurwira ukuru. Hakuna chinamato izvezvi chisina mushonga, chisina satanism. Hakuna, nokuti wakaenda unotsvaga mapowers wachinobika, waenda Mozambique, waienda mheno pasi pemvura kwawaienda, wanoenda. Kasi nyika yeZimbabwe hamuna izvozvo. Muchawaona wachazongopedzisira wakutaura chokwadi chawo. Kasi wachizviita vanamati. Uchawaona wachataura wega, wasati wataura nyika yeZimbabwe wanotaura, makoma anoyera anotaura, hapana chisingataura. Nyika ine inoyera, garamakaziva. Kasi kana yagumbuka inonhuhwa futi, ende inoita moto. Siwaishona. Aiwa, maita basi.